Mafesi, imimi munondishamisa chinhu one. Maigara muchitaura kuti he Mugabe, he Mugabe this, Mugabe that. Imimi muchiti Mugabe ndo chibaba baba chaicho chaicho. Imimi muchiti vaMugabe ndo chaivo chaivo vakanga vari kokuhondo, ndo vakatungamira. Pamberi navaMugabe, pamberi navaMugabe. VaMugabe pavakaenda, ndobva vati pamberi naNelson Chamisa. Saka imimi zvamakanga muchitaura nguva yese muchiti vaMugabe vari right, vakazoshata papi? Zvavakati pamberi naChamisa ndozvashata? Zvashata kuti vaMugabe vakakuonai kuti muri matsotsa, mugoni kutungamirira nyika, ndopazvashata? Varume ka, ngatiregei kudaro. Hapana musi usingasviki. Let us respect munhu wese, especially the young people. Muri kutitora kutiita mafuza asingafunge just because takanga tisiko kuhondo, but titoriwo macomrades. Muchitona takadai, tinotoriwo nepfungwa dzechicomrade. Muchitona takadai, let us vote.